Rumas Media, taking you to another level. Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Kwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tadzoka zvakare kumusha weNorton. Ndofunga munotondera paya kati chikuunzirai nhau yemwana ane 3 years akabatwa nemhepo yemunhu akafa kuma90s. Mukagozoona zvakare takuenda kudhamu tichiedza kuti mwana iyeye atiratidze pane mapfupa emushakabvu, asi zvakazoitika ndezvekuti mwana akave mudiki, zvekuti vanhu vakatyira kuti akapinda mumvura hazvaizofamba zvakanaka. Nhasi tadzoka zvakare, nyaya yatora a new twist. Zvazoitika ndezvekuti ndofunga munotondera mukoma ava, regai ndimbokupai mufananidzo wavo muvaone. Mukoma ivava vashayawo zvakare. Chimwe chainyanyotinetsa painzi pari kudiwa mari yekuti mhepo ikwanise kuita sei kunotorana mabhonzo aya, kunongedza kuti mabhonzo ari apa. Pari kudiwa mari. Saka ndo zvimwe zvaitinyanyotinetsa kuti iko zvinozvi hatina mari. Avo baba vari kutaura zvavari kutaura. Isusu toiwana ipi mari yekuti tikwanise kubatsirikawo pane chiitiko chakafanana nechochi. Saka tatingori vanhu vanga vachingoshupika mukati meupenyu hwedu pakurarama. Tichirwariswa, tomborwariswa, tomborara tese, mukoma nemunin'ina tese torara.
saka zvinhu zvekuti unoona kuti wo kana uri munhu uya wekuti unogara uchingorwariswa uchitwa zvimwe zvinhu zvisizvo unonge uchifanira kuti umbobvunza kuti ko zvinhu zviri kumbofamba sei, zviri kuenda nekupi, handiti. Saka ndo pane nyaya yacho patakasvika kuzoenda kumachechi mune mweya, handiti, vachitiudzawo kuti aiwa zvinhu zviri kukonzeresa ndezvipi, ndeizvozvi zviri kudai. Mhepo mavaona mukoma ivava vari kunzi mukoma ava vazobatwawo zvakare, vakazobatwawo zvakare nemhepo iya yaibata mwana, ndokubva vataura kuti vari kuratidzwa kakwacho kune mapfupa aya ataitsvaga. Naizvozvo vakaenda vakanoratidza vanhu mapfupa, asi vachipedza kuratidza ivo vachibva vadonhawo vachibva vafa. Zvinoshamisa, zvinorwadza zvikuru. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Makadi henyu muri yeZimbabwe, ndotiwo Rosemary Mbaura, tiri kuno kuNorton. Tisiteve timbori nenyaya yateve timbori nayo baba yatezvera vangu vakapondwa 1992. Saka zvinotadzoka zvekare nenyaya yedu. Baba mukuru vangu ava vane mwana, vatezvera vangu vanga vaine mwana wavo mukomana mukuru, ndofunga wamakamboonawo aiva asina ruoko. Saka akazongorwara, arwara mushure mekunge tambobva kudhemu, kwanofunga kwamakambotiona tabva kudhemu kwatanga taenda tiri kutsvaga mutumbi wedu, ndokubva tashaya. Saka tadzoka ikoko baba mukuru vangu vakatanga kurwara. Vatanga kurwara vanga vakumbogara vega, ndokubva vati ndarota baba vangu vachindiratidza nzvimbo yavari. Varota nzvimbo yavaratidzwa vakare, ndobva vambonyarara vakatiziva vasinganotiratidza. Ndobva tavatora takugara navo futi zvekaro panapamba. Takugara navo vakatanga kuramba vachiti rware zvishoma. Saka pane 3 days varwara zvakanyanya, ndopa vakatanga kutange munhu akupenga achirotomoka achiti handi ndinokuratidzai pana baba, ndasarwa nepisi diki nekuti baba vauya kuzoti vanditore. Saka vari kuti chitanga wanoratidza vanhu pandiri. Ndokubva taenda marumwe zuro ayo. Tasvika ikoko iri Friday kwatakaenda kwaaireva kwacho. Tasvika ipapo patakasvika ndokubva tawana nhumbi dzatakawana nevemunharaunda iyoyo, vakabva vatanga kutitsanangurira vachiti murume uyu tinomuziva, aikapondwa achienda kwazvimba, akaponderwa mari yake. Ndobva vakutanga kutitsanangurira vanogara munzvimbo iyoyo, vakati munhu iyeye akavigirwa akaponderwa ipapo pamuri kureva exactly ndopa akaponderwa. Vamwe koko vakutitsanangurira kuti zvechokwadi ndinozviziva. Saka vareva kudaro ndobva tadzoka kumba, nguva yanga yapera kuti titsvake. Ndobva taenda nezuro. Taenda zuro takaenda tine munhu baba mukuru vanga vasingatauri. Baba mukuru vanonzi Meki ndo senemu yavo. Saka tasvika naMeki kudhamu kwatakaenda rarisi dhamu. Tasvika pavari papo ndobva tavaradzika takutsvaga mutumbi yedu. Saka tava kutsvaga mutumbi wedu, zuva ranga rakuda kunovira kudaro. Vamwe ndo vaifarara nekutsvaga. Saka vamwe pavakanoenda nekukukundu vachinosangana nemabhonzo, vachinongoti mabhonzo mutumbi unenge ndeuyu, vachibva vangoti zi. Ipapo baba mukuru vanga vakarara vaye vanga vachirwara, ndobva vangoti zi, vachibva vatongooma. Ipapo ndobva takutodzoka kunokumba. Ndo zvakaitikira sekudaro. Apa mapfupa mawana, apa mapfupa tanga tamawana vachibva vafa. munzvimbo iyoyo makangosvika here mukangotanga kuti takunotsvaga mapfupa edu apa pasina kana chivanhu kana chipositori chamakamboita? Nzvimbo yedu tichitanga kusvika, takatanga kusvika semakurukuru aita mukomana achirwara. Akati mukasvika munzvimbo imomo muchaenda pamwe
pamapurazi ari ipapo. Masvika papurazi riri ipapo muchanobvunza, vamuchabvunza ivavo vachakuudzai nhoroondo yangu. Ndobva tasvika, ndo zvatakatanga kuita, ndo matangira atakaudzwa tichiitwa nemurwere achiti muchisvika papurazi ipapo muchatanga kubvunza wamuchabvunza, achakuudzai nezvenhoroondo yangu. Saka takurukurirwa nhoroondo nevamwe amai vatakasvikoona, vakatikurukurira nhoroondo yavo. Vatikurukurira nhoroondo yababa vavo vanonzi vaJohani Smeki, vakatitsanangurira matsananguro, vakati vaishanda apa ndo vaishanda baba ivavo. Saka tapedza kudaro ndokubva tauya takuita chivanhu chedu nemunhu wedu kuti achitiratidza chi pane munhu. Saka nguva yakatidya tiri kutsanangurirwa nevanhu vanga tanorayirwa nemhepo kuti tinotsanangurirwa. Saka time yatakabva ikoko kuti tizodzokera kunoti tinotsvaga mutumbi, takazongowana nhumbi dzekunoko kuworksuit yanga yarehwa nana amai vanga vareva. Mhepo yanga yakarevawo kuti muchawana futi zvekare izvozvo, asi zvakazozadziswa nemashoko yaamai vati kurei, ndo vakazozadzisa vakati hongu zvinhu izvozvo ndizvo chaizvo. Ndobva tawana trousi remukati nechiworksuit chekunze. Ndo zvinhu zvatakatanga kuwana musi wekutanga. Tichizodzokera ramangwana ranezuro ndobva tawana shangu imwe chete nehembe ichena yakaita ropa rakaomarara stereki, zvatakazoona nezuro. Nechekuno kumusoro cheworksuit kupedzisa worksuit yese kuti itese ikwane, takabva taona zvese zvakakwana. Worksuit yekuno kumusoro takaiwanira kwanga kune mabhonzo. Saka tiri kuti isusu makaenda kumapfupa kairi, mazuva mairi. Zuva rekutanga ndo rakafa here usho? Zuva rekutanga sandro raakafa ndo raakatirayira rwendo. Zuva rekutanga ndo raakatirayira nzvimbo, akati matinonokei, nguva yapera hamuchakwanisa kunditora nemufi nababa mukuru vazofa. Vakati nguva yapera muchakwanisa kunditora mozodzoka zvekare mangwana. Ndofunga mubvunzo wanga achibvunza musikana we, kana ndisina kutadza kunzwa, ndewekuti pamakaenda imimi pane vechivanhu vaifanira kunge vachiziviswa saana mambo nekuti idunhu ravo. Makanga maita here chikamu ichocho chekuti ivo vagokutanga vataura newe kwavo, then masvikiro wozokumbirawo nzvimbo? Pekutanga patakaita nyaya yedu iye pekutanga takambotaura navamugwagwa. Saka pechitu vamugwagwa vakazotiti imimi chitsvagai mutumbi sematsvagiro anoita mapositori. Matsvaga mutumbi mozondipa feedback, matsvagawo muri mbega semhuri. Motsvaga mutumbi wenyu, matsvaga mutumbi wenyu mozondifonera mondiudza kuti mawana mutumbi, totangira ipapo tichienda mberi. Ndobva taita sekudaro semarevera wangu akaita. Saka isusu takangopinda matondo sekupuwa mumvumo kwatanga taitwa nevakuru veikoko kwachona vanova ndivo vamugwagwa kansela. Zvichireva kuti ipapo ndo pakareswa. Ko asi yemufa akanga ataura, matakanga ataura kuti baba vakuda kunditora. Saka vati nditanga ndakuratidzai vasiti vanditora. Saka time yataida kuti tiende, munin'ina wavo wababa mukuru ava akabva abuda akaenda achinodana vataida kuti tiendewo navo kukoko. Ndobva tapesana mukufamba, nguva yakabva yapera, takabva pano pamba ndofunga kuma1. Saka time yekuti tizosvika uku ndo yakatidya kuti tizoita zvese izvozvo. Pane nhau yamataura yekuti hembe dzakaonekwa dzine ropa. Raitoratidza kuti ropa here, uyezve hembe dzacho dzanga dzisati dzaparara here kubva 1990 zviya? Tongoti 1992 zvichienda mberi, kusaziva kuti date racho chairo vakazofa nderipi. Asi sheti yemukati ndo ichena, chero yanga yaparara. Ini wanga huri usiku handina kunyatsoita sekuona, ndanga ndakumbofonera vemota. Saka vakazonotora, ndo vamwe vacho vaizoti tawana sheti ine ropa yavaimboreva taiwana. Chatakaona ini chandakaona iworksuit yanga yachenuruka yekuti kana wakabata inogona kutongobvaruka. Ndo takazviwana izvozvo zvatakawana, netrousi remukati neworksuit takazviwana zvairehwa zvacho nemhepo kuti zviripo. Zvinhu zvangu munozviwana nekuda kwefuti kwevanhu vemunharaunda, vamwe mbuya vakarevawo kuti
vaive vakapfeka nhumbi dzakadaro. Ndoitwa Joshua Amandishe, taishanda tese navamurinda gomo. Kushanda kwataita munhu aigara achiita seanorwara nguva zhinji, nguva vari pabasa vaigara vakarara. Saka taivabvunza tiko chii, vachiti no vanga vambosiyawo mapiritsi avaishandisa pavakatanga kurwara. Saka asi vaigara vachitaura kuti ndina mumhuri medu hatichina hama, ndangosarwa ini nemunin'ina wangu. Uyezve baba vangu vakapondwa kuma90 uku, asi vaiti vakapondwa kakandwa mudziva remvura. Saka vakambozama kuda kutsvaka munana November, vakati takundikana tichadzokera kekare. Vazodzokera vakazotiudza kuti vakudzokera, asi havana kuzondidza zuva racho. Asi pavakatozotanga kurwara vari uku, vakangokumbira kuna supervisor kuti no ndarwara, ini ndakakwanisa kuzongovatakurawo kuti ndinovasiyawo kumba kwavo, asi ndakazovasiya padhuze nepamba nekuda kuti panga paine madhaka. Asi kushanda kwese kwataita vaizviratidza kuti munhu ari kuita sei, asiri kunyatsonzwa zvakanaka. Pamwe pacho vaita semunhu anenge akuita sekurotomoka. Titoshawa kuti kochirudzii chavari kuita, tichifungidza kuti kusiya mapiritsi kwavanga vakaita, asi ndokwakutori kutotanga kwedambudziko ravaisangana naro rekuti vari kurota baba vavo vakafa kare kare. Ipapo ndo pandinoziva kusvika tichizonzwa zvanhasi kuti vashayika. Ndokuuya kwataita pano. Hongu manzwa zvataurika pano, naizvozvo katakuenda kwacho kwakaonekwa mapfupa. Tichanotaurawo zvakare nevemweya vakabatsira kuti basa irori ringe richifamba. Tigonzwawo kuti zvakamira sei, vanga vasina kuzviratidzwa here pamweya kuti pane njodzi yakatarisana nebasa ravakange vakuita. Naizvozvo pari zvino handei tinoona panzvimbo pacho pakawanikwa mapfupa. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka na amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvifarira. Amuri eZimbabwe, ndofunga pamuri kuona pari zvino ndipo pachisango chakaponderwa mushakabvu uyo azoita kuti mhepo inge ichibata. Ndo pazvakaitikira pano patiri. Ipapa zvakare ndipo pakazofirawo zvakare mwana wavo Dangwe, akanga aratidza kuti ndiyo nzvimbo ine mapfupa ababa, ndipo paakabva azoshayikirawo zvakare. Nzira idzi nzira dzimwe chete, anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewererenje, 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 uyewererenje. Ndakumbira shumba, ona kanda kutenderere, wati pagwarare upenyu. Pane ino nzvimbo ndipo pamambonzwa mama vaya vachitaura kuti pavakasvika vakambosvikochera pane rimwewo rinda, asi pasiripo, zvichireva kuti ipapo zvakare pane mumwe munhu akashayika ari ipapa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Aiwa, ndinotenda ndatenda mama. Kasivai, indaitwa Gogo Madhuwe.
ndofunga ndini ndakatanga kubata dare iri bvira pekutanga kutsanangura nhau iyi kusvikira nhasi uno tawana mapfupa tichifamba nenyaya iyi. Takasvika nezuro panzvimbo yedu tichikumbirira tichitaura nematondo tikaisa zvatakaisa takaisa wawa mumandiro ndofunga tikaimba zvimbo zvinokwanisa kuita 5 ndopatadzoka kuti tinodeura wawa vakuru vanwe. Saka patakadzoka takaona wawa wedu usisimo maplates wanwiwa. Saka takabva tazotanga kutarisa muhweshwa wechinhu chanwa wawa wedu watanga taisa. Ndipo patakafamba nemuhweshwa tikafamba tikambosvika chiuru chatakambochera ichi ndo makanga mapinda chipuka chitogara panzvimbo ino. Saka takambochera. Saka zvadaro vakazokwezva machangamire maviri vakafamba navo vakanopinda umu mamuri kuona umu ndimo manga mune mapfupa emunhu wedu. Pakagadzikwa hembe yake yakapfekerwa pachigutswa asina kana kuchererwa, akadyarana kurakidza kuti akaparadzwa nezvipuka. Saka ndo patakaridza mhururu tikapinda imomo tikatsvaga mapfupa. Saka sezvinhu zvatakaita nguva yanga yapera zuva rakudoka hatina kuzopedzeredza kuwana mutumbi wedu wakakwana. Saka nhasi uno tadzoka zvakare kuti tizopedza kunonga mapfupa emunhu wedu kusvika akwana. Saka dare redu tichiriita mhepo ichikurukura yakati mwana wangu yakashayikira kuno nezuro tauya naye ndiye aiwe taura mhepo. Kusvika patakawana mapfupa tichanga kuwana mapfupa mwana akabva angoshaya nguva imwe chete yatakaona mapfupa emutumbi kuno. Zvichibva zvaratidza kuti shungu dzababa dzakabva dzangoenda nemwana vachibva vazorodza mwana. Saka nhasi uno chitiko chiripo mapfupa aripo. Baba vari kukurukura kuti havakwanise kuchengetwa mutumbi wanhasi pasina mapfupa akwana. Vachavigwa vakati mumwe apa mumwe apa. Saka ndiro dare randanga ndiri kufamba naro ramuri kuona nhasi vadivi veZimbabwe ino kuti muzive kuti chikaranga chedu chirimo muropa redu chinofamba chichitekaira nesu panyama. Mhepo yakazosvika pakuparadza mwanakomana aishaya hanya nekutsvaga baba vake kubvira gore ra92 kusvika ezvino ndopavazowanikwa vakatsakatika. Tadaro takakwanisa kuwana hembe dzavo dzavanga vakapfeka vakapondwa dziine ropa. Takadziwana nzvimbo iri apo itori neropa, sheti ine ropa. Tikawana worksuit yavaishandisa pafodya pavaishanda pagrade nebhutsi imwe chete. Saka zvoreva kuti nhasi tichatsvaga mapfupa akasara neimwe bhutsu yavo ishangu kuti zvikwane tozowana kuchengetedza mutumbi wedu. Saka ndipo pave nenyaya yedu pazuva ranhasi. Ndatenda zvangu. Ko tinoona pekutanga mushakabvu aiti ndiri mumvura. Vaiti ndiri mumvura. Ndofunga paseri apa pane mvura yakasara dhamu riri apa chingori chiuru ichi chete. Asi paseri apa pane dhamu rine mvura riri paseri apa. Saka zvorakidza kuti nzvimbo yacho yese iyi kana kuchinzi kana kwakawanda mvura anzi mvura inosvika kuno kwese kuno. Pamusoro mhuri yeZimbabwe ndofunga sekutsanangura kwaita gogo Madhuve ndo mafambiro azvakaita. Ichokwadi takaenda tikanokumbira takumbira ndobva tambonzi tinoimba tikasiya. Asi patakasiya wawa watakanga takumbirira takasvikowana wakanwiwa ndobva taronda kuti muhwezva wanga wafamba. Ndo patakanga tasvika taratidzwa. Asi sematsananguriro avangoita gogo chokwadi takazowana mapfupa emushakabvu. Mapfupa achinzi awanika ndo kuparira kwakaita mwanakomana wavo wokutanga ndo mafambiro chaiwo atakaita. Pamusoro mhuri yeZimbabwe ine ndoitwa adharakomana abakaja anyakundurirana. Ndini ndaifamba nechikwata chamuri kuona zvamanzwa zvataurwa pano. Ndini ndinofamba nawo pamatare edu. Ndofunga mangozvinzwa zvese zvataurwa nezvakaitika. Saka
ndotimu randinofamba naro tichiita chivanhu chedu kusvika nhasi tizonosvika pakuona bhachi tikazoenda tikanoona pakutanga hweti yakadonha katatu yadonha katatu heti tichibva taona mabhonzo pasaidi peheti papo. Saka ndinotenda muri yeZimbabwe. Makadiko muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa kudatiruwepi gogo machuma shura murowe. Zviri kutaurwa pano izvozvo chaizvo ndinozvitsigira nekuti takazviona nemeso edu. Zvakatirwadza pakuti tinopararirwa nomwe edu anga atipa gwara rekusvika kuti tione zvataifanirwa kuwana. Azvinei tinogashira zvaitwa newadzimu. Kuitwa kwewadzimu hakusi kuda kwedu, zvinoitwa newadzimu naMwari. Saka tiri kugashira, asi nhasi donzo redu nderekuti tikwanise kutorazve mamwe mapfupa asarira, nekuti munoziva pachivanhu chedu munhu awigwa asina kukwana. Saka ndo donzo redu tinotarisira kuti wadzimu naMwari nesimba rawakatipa iroro ticharamba tichingoita basa kusvika tasvika pamagumo paro. Ngati kushaika kwaita mushakabvu pane here zvingadai zvakaitwa kuti upenyu hwake huchengetedzeke? Hongu zvaivopo zvekuitika nekuti dare redu kubvira patakaritanga gore rakapera muna Oktoba tichitsanangura nyaya iyi. Mwanakomana mukuru uyu akanga asina hanya nekutsvaga baba vake nekumirira kuti basa rababa rifambe. Saka zvadaro matare akasvika pakuvharwa pera kwaOktoba, matare akazarurwa. Pataitanga kuti titaure nhau dzacho aipopota zvokurambira kuti haane hanya nazvo. Saka zvadaro akazoroteswa hope mushure mekunge arwara, aroteswa hope akadzinyararira, haana kuda kukurukura mudare kuti ndapiwa hope nababa vachiti ndiri pakati nepakati. Saka nhasi uno vhiki rapera iro ndo paakatanga kunzwa urwere achipera simba makumbo nemusoro, ndo paakarwara akarwara, ndo paakatanga kutsanangura kuti gogo ndakarota baba vachitaura kuti ndiri nzvimbo yekwambomaiwa inova nzvimbo yekuLidiet, ndiri pakati penzvimbo iri padyo nedhamu rine mvura. Saka endai ipapo munotarisa ndiko kuna baba. Achipedza kureva muromo iwoyo ndofunga kudoka kwezuva urwere hwakanga hwakura asisakwanisa kufamba akavata, asi kukurukura usiku hwese akarara achitaura baba vari kutaura kuti uyai munditore nzvimbo yandiri ndabvira kare kutambura ndichidyiwa nezvipuka. Nhasi uno mhuri yangu hamuna hanya neni. Takamuka rungwanani ramangwana tikatakura mutumbi wemurwere tikauya naye panzvimbo ino tikasvika. Takasvika nzvimbo ino akakwanisa kutaura kuti hongu nzvimbo ndiyo yamasvika. Kubvira ipapo haana mamwe mashoko aakazokwanisa kuti adirecte vanhu pane mutumbi. Takazotanga kufamba nemasvikiro takutsvaga hwema kusvika takasvika pakuwana mapfupa emupenyu wedu. Kusvika nhasi uno tadzoka zvakare nemamwe masvikiro kuti tipedzese tiwane mapfupa emunhu kusvika arongedzwa ese akwana. Ndofunga mapfupa atakawana hapana musoro, hapana maoko, hapana makumbo. Takawana mutumbi wemiri chete, ndiwo mapfupa atakawana zuro nekuda kwenguva yedu kwakanga kwadoka. Saka nhasi uno tadzoka zvakare mudondo kuti tipedzese kuwana mapfupa emupenyu aone kufamba pamwe chete. Nhasi uno mapfupa akataura achiti pandichavigwa parutivi ndo pachavigwa mwanakomana wokusateerera kuita chikaranga achitsvaga baba vake. Saka zvoreva kuti nhau yedu ndo mamirira yakaita. Mumba muchaita makofini maviri votungamidzana vachienda kunochengetwa. Chatingade kuwedzera ndechekuti pavanhu vatema ganda redu tingachena tikada chirungu chikaranga chirimo muropa redu nemuganda medu.
kana wakaudzwa chinhu pachikaranga chavatungamirwa nevakuru uchipiwa uchidzidziswa, fambai nezvamunenge maiti uvataurirwa, nekuti chirungu takabatira padenga. Kati mukasvika muchaenda pane dzimba dzemapango mukanobvunza ipapo kuti munoziva here mutumbi uyu. Takaita sekudaro tichisvika apa nemutumbi, takasvika tikaenda kunobvunza dzimba dziri uko. Ndo kune dzimba kwatakatedza musha 2-3 tikasvika tida kupirawo varidzi venzvimbo vanova ndiwo masabhuku, tikaona vasipo sevanhu vanoenda kumabasa. Zvadaro takasvika musha watakasvika tikabvunza, vakati director pane next dzimba dziri pamba. Tikasvika ipapo vakakurukura vakati isusu takauya manje hande tokurakidzai vachichembere vakuru vaigara nzvimbo ino. Tikaenda kusasi kwacho uko tikasvika vakati zita ramabvunza tinori munhu yeye taimuziva aishanda pagrade repafodya apo pane mashops apo, aiwe atambira mari yake yakawanda, akuda kuenda kwazvimba kunochengeta vana vake, kunovapawo mari. Ndipo paakabatwa ari munzira iri paseri apa, ndokukukurutswa ndeyekupondwa nzvimbo ino kusvika azopakatirira pano. Saka vakadaro tikazobvunza kuti ko paakavechengetwa mungatipewo ruzivo here? Vakati kwete, hatina zvatinoziva. Saka sekuru vachitaura mudare vanosvika pandiri vakanga vatipa zita remudzimai aifambidzana nababa ava. Ndakabvunza zita iroro, vakavhunduka zvikuru kunzwa zita iroro, vakabvumira kuti hongu munhu iyeye arimo asi anogara komboni yeukoko. Ndo kwaangawanika uko haawanike kwatanga tasvikira, asi umbowo huzhinji hatina kuzouwana. Saka zvichireva kuti akaponderwa mari here kana kuti mudzimai? Akaponderwa mari nekuti ainzi anga awana mari yepei yakawanda, saka vakamutera ndo pavakamutera vachibva vamuponda. Ko kusvika pari zvino pakabata mhepo nemi munoratidzwa musati maratidzwa here kuziviswa munhu akaita basa iri? Pari zvino matare edu anga achiri kutsvaga mhepo nekuti mhepo haisati yawanisa rugare rwokuti vachengetwe, asi tikaramba tichironda matare achirehwa vanoti vanhu vacho vanokwanisa kuzovabatsira kuwawanisa pavari. Ndofunga ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Tingati ndo mamiro akaita zvinhu kuno kuNorton, nhau munoiziva takafamba nayo zvikurusa, ndo mamiro aya zvaita zvichange zvichitora nzvimbo munguva inoteera. Aiwaka kana takwanisa tinoita tichikuzivisai mafambiro azvinenge zvichiitwa. Hatisati tanzwa kuti urongwa hwacho hwekuvigwa huchaitika rini, asi hunotozowanika kana mapfupa asati awanika avepo. Uyezve paya takanzwa kuti vachada kunovigwa kumusha kwavo. Hatizoti ndo urongwa hucharamba huripo here kana kuti panenge pava neshanduko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.